pasocial media pomuka hondo vana vakomana vana President Koswana sizvamozo ndovakomana aiwa vanoshungurudza the regime the ruling party. Tinoona kuti senhau yakabuda nezuro tiona President Koswana achiaccuse George Chiramba ndori kunditumira vanhu vada kumuisira pasi muzora nhasi achizovhura hombe manje atara masvike kuti aiwa Army General Commander aiwa ngava buritse masoja anobata mukomana anonzi George Chiramba. Sana binda mashoko abuda nyonga panapa noti subscribe like kuti on the bell icon. Tipinda pa hendo ya President Koswana anonyora achiti atanga poster aiwa Valerio Svada onyora achiti the clampdown on democracy activists in the name of the security sector is not being done by the regular state security. It's by militias led by a cartel of people like George Chiramba. I urge the Commander Defense Forces to put a stop to these activists to avoid chaos in Zimbabwe. Anobva posta picture aiwa raValerio Svanda achiti aiwa vakomana vana Valerio Svanda ndimi makomanda general ndimuno responsible nokuisa peace munyika yeZimbabwe. Panapa tirikuona kuti ari kuuya achiti aiwa tumirai vanhu aiwa stope zvese izvi zviri kuitika zviri kutumirwa naGeorge Chiramba. Panapa ari kuuya achichenesa vamwe vese vachiti aiwa the state security haina kana mhosva, vanhu vese vari kutumwa vachinzi vareste vanhu vari kutumiwa aiwa nemutauriri wemutungamiri wenyika anonzi George Chiramba. Mashoko ari kubuda toka panapa naPresident Koswana. Tudze mafunguro enyu muri kudipa pamusoro pemashoko ake. Pina comment section medu usangano subscribe like turn on the bell.